Sipineji nai, sipineji woye, sipineji woye, sipineji nai, programu ya mzee. Hamuno imba Giroria, gabe Giroria matibaba, sipineji woye. Uya upinde muhonda fiti, aiwe kwenda niwe. Ya kudanda lamslande, lamslande wo. Dedi Sibi, takatononoka uzvifunga paya. Taifanira kuya pano kuzogadzira pekupakira mota. Oh, okay. Arega ndidaisosha. Ndichazviisa pazviziviso nhasi kuti vatenderi vari kufanira kuvaka parking slot yeHonda Fit nematombo, poita one munhu anopledja kutenga white paint inoenderana negarisi rangu. Waibata so manje ndiri kuradzika madinga baby. Mati kudiko anatsaga makwe yabata gonzo yakaruma. Garainesu, mwana wa Mwari. Garainesu, mwana wa Mwari. Garainesu, mwana wa Mwari. Rufaro kwa muri mapastora. Varume, ndakamira pamberi penyu kudai, handisi mutsvene pamberi penyu, asi zvamanje ndiri telefone attendance yaMwari, uye aona ini, aona Baba, nekuti ndakatumwa. Ende zvamanje ndini ndiri kurira. Ende kana paine mumwe muprofita anozvita akatumwa ngauye pano tirangane. Heri tatata. Varume, ini zviri pandiri zvihombe. Handina nguva yekuentertaina madhimoni. Ndinomaradzika zvekutodaro. Ndinofamba naJesu pese pandinenge ndiri. Saka Satani haana kana chance, anogwanda ruzi panapa. Maiziva. Areroya mapostoli. Go deeper, Dedi Sibi, go deeper. Amai Mimika, masenya anomhanya asi munotekesa usiku kani? Baba imi mundikwanire manzwa. Handidye sadza udheni kwenyini. Oda kapano pazambara raGabriel. Munotakurana nemhemerero zvamanje imi. Ya, ndaibata, sori mukuru. Kunoda kushinga mapostoli. Ike zvino ndakasvika pakuzarurirwa masuo nedenga. Handidi kumbokunyeberai hama dzangu. Hard work pays. Ndakatengawo kamututuvhanga wangu. Zvenguva inei ndiri kufamba ndakagara. Yesaya, makorokota makuru wani, makasimbisa regi. Saka vatenderi sekureuka ndamboita, ini ndiri assistant waJesu. Saka aona ini, aona Baba. Varume, saka mota yangu iyi haidirwe weti kana dikiteka, inodawo kapeturu varume. Saka imimi chingozvitora ese kuti muri kudira mota yaJesu fiyo, morongana kuti mozvibatanidza sei zvamanje. Ende remember kuti mari yamunenge maisa kwandiri inoya yakaberekana zvekudaro. Araroya mapostoli. Ihemeni iyoyo munhu washe. Saka mogara kamuchirangarira kakuti kupa kwagara kuine mufaro kudarika kugamuchira. Mapastora, ini zita rangu ndinonzi Madzibaba Pajwork. Uye ndinonamatira kuSoweto Estrona kuHighfields. Baba, panguva ino tiri kutaura nezvemurumbwana anoera. Uye tiri kukumbira kuita zvemacontribution kuti tinge tichikwanisa kunge tichiburisa mari dzekuti mufundisi, oro tingati muprofita, oro tingati aniko. Iyeye akwanise kutenga peturu yekuisa mugarisi mawo. Dzikainayo mudhumeni makwe iwayo. Tapindira kaSunday service kwa mtoko. Luka 2 verse 41 kusvika pa50. Kuno Maria naJosefa wakaenda Jerusarema kupasika pabodzipo naJesu. Uyo akanga ava namakore 12. Pakubenuka kumba walibeka kuziwa kuti mkwere asara. Zuva rese wari kundotekaira kuziva kuti mkwere paribe. Maria kwakuzonyatsoringitsa kwakubva anyepa Josefa. Kwakubva wabenuka pekare Jerusalema kundomuringa. Kwai mazuva 3 wachindoringa kumuboya. Kwakuzomboya muchechi ari gohache achimbwa soko raMwari. Kundomuti Maria akabva abvunza kuti ohoko, naye mwanawe muitiro hwaiwoyo.
Dream Touch Records. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai. Programu ya pamunoimba Gloria ngave Gloria madzibaba sipineji woye.